what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila makomo Zimbabwe Manya dakabatesa Sekuziva kwamuri kuita tiri kupai zvirongwa zvevarwi vehondo yerusununguko. Chirongwa chinonzi The Forgotten Veterans, uko kwatiri kushanya munzvimbo dzakasiyana siyana mukati menyika. Tiri kutaura nana mukoma, macomrades, war veterans, kana kuti magandanga, uye zvakare vachishedzwa kunzi materrorists kana vachishedzwa nevekwaSmith, uko kwavari kusiya nhoroondo yavo. Muchirongwa chino zvakare tiri kutaura nana mujibha, ana chimbwido pamwe nevabereki, kusanganisirawo homwe dzemhondoro dzenzvimbo dzakasiyana siyana, avo vaisvikirwa vachipawo mazano kuvakomana vakange vakabata pfuti. Nekudaro pazuva ranhasi taenda kumusha webudiriro, uko kwatateera rimwe gamba, Comrade Hardlife, kuti tinzwewo chakavapusha, chakavamotivheta kuti aiwa, inini regai ndisiye upenyu hwemuRhodesia ndiende ndibatane nevamwe tidzoke tuirwire kusununguka kwenyika ino. Ndiye mumwe wevamwe vanotaura kuti takambenge tine pfungwa yekuda kuparadza Betnaf Bridge. Regai titaure navo tinzwe kuti zvakamira sei. Comrade Hardlife, makadi zvei? Tiripo zvangu. Makadiwo. Finally tazosangana. Tazosangana nhasi. Handitika. Aiwa, ndinotenda Comrade Hardlife. Aiwa, zvinotendwa izvo. Toda kudzokera kumashure. Tinoziva kuti Comrade Hardlife ndore muhondo. Rakazoya pamberapo. Uye zvakare ndanzwa patambotanga kusangana paya muchiti ini ndakatanga kunwa wa 1963. Saka kuti gore ramaberekwa igore ripi? Ndakaberekwa kare 1954. Asi chakandimwisa doro chakandichimbidzikisa kumwa doro ndechokuti mai vaibika doro humwe dzokusakura baba vava vari murimi, asi ivo vava vasingamwi doro vose, baba namai vanga vari vanhu vokuchechi. Baba vaitova mukuru wokuchechi yeRoma, saka doro vava vasingamwi. Asi pabikwa doro apa mai vaisiya zvingweta kamiraviro chichi zvaingomuva nevo kunext door uko. Ivo kwavo vabika doroko uku hapana waibva kwedu waindomwavo kwavo. Saka zvakandirwadza izvo kuti isu kwedu vanouya vachimwa, isu kwavo tisingamwe. Ndakatanga kutomwa doro 1963. Ndichiri mukomana ndichitova standard 1. Asi nokuda kwokungoona kuti mai vaibika doro rainaka chaizvo, uchinzwa pa vanhu vachivumburuka vachirimba vachinakirwa nedoro, asi iyo kwavo tisingandomwe. Ndikati ndotori mweni. Baba namai vasingazvizivi. Saka vazozviziva sekuti vakazozviziva ivo vaiita zvavo zvokuchechka. Inini manje ndaiti nzvenga ndichiinda kune vemwombe uku, kwangeta doro ndaitoenda ikoko. Ndotondosvika ikoko pavanobudisa miraviro iya, ndozvandaingofungidzira kuti vanodya kwedu, isu kwedu kwavo tisingarivi. Ndakatomwa doro iroro kuzosvika ivo vakuru vemuraini medu vacho vose vakutoziva kuti ayo mufana unomwoyo. Saka hari yevakuru ndini ndakanga ndotochereswa manje, kana vaungana vaya vachiimisapo votonditi yahuya ucherewe. Ndini ndakanga ndotochera. So kumusha ndekupi, uye zvakare mumhuri makazvarwa muri vangani?
Kumusha kwangu kuzaka. Zaka rinopisa uko. Mumhuri medu takazvarwa takashota. Vakomana tiri 4. Vasikana ndo vakati one day is 6. Anditi imiri wanga uri chingani baba? Inini ndiri baba vedu vanga vaine madzimai 2. Saka kuna mai vadoko ndini mukomana wokutanga, ndini mukuru. Okay. Ndakasiiwa nomukomana mukuru, mukoma wangu wanoti mukoma uri kuno amai guru. Anditi. Inini saka ndiri number 2. Anditi ya. Pamamai vedu, asi muna mai vangu ndini first, asi pamhuri yedu inini ndiri wechi2. Anditi ya. Kuzaka muchikura nyaya dzezvematongerwo enyika dzanga dzakamira sei weko? Chakatonyanya kutozondipa kuti ndibude inini ndechokuti baba vangu vakazongokuravo iri nherera. Baba vavo vatoshayikavo, saka munongoziva panoparadzana mhuri kudero kuti baba vatofa vaine vakadzi 2. Mararamiro emudzimba munongomaziva. Mbuya vangu ava ndo vanga vari mukadzi mudoko wasekuru, mai vababa vangu. Saka baba vangu ndo vanga vari first born yavava. Ava mai guru namai nini kuti vachigarisana pasi sina murume apa, munongoziva mararamiro acho. Ava vakabva vasumuka ndokubva vachidzokera kwavo kuzaka. Asi medu muchama vatatiri mundo magutu. Baba vadzokera kwavo nababa vangu natete vangu nomunen'ena wavo vari 3. Ndo vakanga vangu vapapa pana mai nina. Saka tasvika tagara uko, ava munongoziva mafata achipinda muno vaida zvanherera idzi vaichengeta. Ndo machengeterwo akazindoitwa baba vangu uko. Vabva vaenda paSt. Andrews Mission paMusiso. Vabva vatokuriravo ipapo vachitochengetwa nanafata vaya. Vakatodzidziswa building, vanga vachitova builder chaiye vachitovaka. Vakatozosvika pakutozovaka chikoro chokwedu kuya kumba kwavo pana sekuru vavo uko. Vakatozovaka chikoro chinonzi Tovani. Saka nokuda kukura vari mumafata imomomo ikoko vava ivo ndo vaitovawo zvemukuru wechechi iripo paTovani pacho ipapo iRoman Catholic. Ndo vakatozoita mukuru mufundisi wepapa. Saka vakavaka chikoro chiya zvakanaka ndokutovakazve nechechi yacho ipapo iripo. Asi ipapa pakuzoryirwa zunhu nevanhu vemanext apa ivo vasingandoryiwo. Ndo zvakandituma inini kuti nemhaka ini ndobva ndachitozotanga umwadoro ivo vasingazvizivi. Saka pakazosvika macomrades manje. Inini ndanga ndava kusekendary education yangu ndakatoitiravo kuChikwingwizha kuseminary kuGweru. Pakati peGweru neShurugwi apo paGenifall apo kumafata. Ndichitodawo kutoita fata nokuti ndakanga ndangokurira muufata wacho. Saka nini secondary education yangu ndaitodawo kutoita fata. Ndikangopedza chikoro chechi ndanditouya kunoshawasha kutozoita fata. Asi pakazosvika macomrades manje uko. Second term holiday yangu 1975 ndichita form 4 ndobva ndakasangana namacomrades. Nhoroondo dzavo dzakabva dzandinakidza zvakasiyana nezvandinonzwa kwandiri kuchikoro uko. Ndikabva ndazvifarira. Chikana naivo baba vangu ndivo vaitova organizer homu area medu imomo. Ndo vaitova organizer wemacomrades. Saka zvakabva zvandibata zvokuti kuzodzokera muna September kuti ndindopedzisa form 4 handina kuzokwanisa. Ndakabva ndatozobuda namacomrades.
ndokubva saka makomrades ekutanga makatanga kusangana nawo muchiri kurememba vainzana comrade vana Bvuma, vana Pfanyangurai, vakangowanda asi mamwe mazita haiwa ini ndokubva ndatozongogara nawo ndikatobvunza mazano kuti saka ndingafamba sei, nokuti ivo vanga vakabatika zvichiri pisa vari busy. Ndokubva ndaona kuti zvinongandinetsa ndokutongoita zvebhazi. Lakira ndakaita ndori kuti paiva nomumwe munin'ina wangu waipinda chikoro kuJezi uko kuChipinge. Wangatouyawo ndikati panongodzokera ipapa patinotenda tose, wanga ari mwana wako wababa muningi. Ndikati ndinendavo naye. Ende waitondiudza manje masanganirano avaiita nemakomrades ikoko arikupinda achibuda. Akati ndikaona kuti zviri nyore izvo ndinotondozviita. Izvo ndisingatozivi kuti kuuya kwaanga atoitawo kuholiday apa. Wangatoya achitozoenekawo vana baba kuti nekunoka ndichadzokunonda kutovambuka. Nhamo yatakazoona munzira umu. Mataurirana. Tataurirana tatoti ngatichinda ngatichienda. Kungobva muzaka tichipinda paBhikita apa panyika. Tapinda muMutare Road. Padeure, parwizi runonzi Deure panga pakagadwa namasoja. Masikati machena zuva richiti de tasvika paya. Bhazi rakamiswa ndokuti budai mose nomwe nezvinhu zvake zvaanazvo. Ini zvandanga ndisingatombozivi zvendandisina kumbozviona zvehondo izvi. Tabuda varume line ravo vakadai. Vanhukadzi vanga varimo vanga vari vashoma vasingasviki kana 6 man. Asi kuti laki rakaita madzimai awa ndori kuti mumwe wavo wanga akazvitakura. Ende zvanga yatosvika nguva wanga achitenda murume wacho waishandira kwaMutare. Saka wanga achitenda kuchipatara kutondobatsirwa. Saka namafinyamire kutosemeswa zvake nezvinotorwa namasoja asvika ndokubva vaona kuti kukurirwa. Ndokubva madzimai atonzi chipindai mubhazi chiendai. Isu ndokubva tanzi tasiyiwa nebhazi. Bhazi ratoenda. Asi tanzi garai mwe nomwe pake oga. Paiva negomba ranga riripo ranga rakavharwa netende. Uchitodzirana masteps muchindogara pasi uchibvunzwa kuti uri kuenda kupi. Watanga wasechwa kuonekwa kuti hauna chimwe chinhu. Tagadzikwa mwe nomwe pake oga. Zvangu zvemisikanzwa yangu yokuda kuona kuti munombova nei mugomba imomo. Nokuti ndainzwa vamwe vaichema vakanga vatotanga kupinda imomo. Obva akakurura hembe achitochema. Vakuru vaibuda imomo nokurobwa. Saka ndaiswederera ndida kudongorera kuti ndione kuti chinombova chii, vanoroverwei. Ndokubva ndachitonzi mufana uyu unenge ane musikanzwa ngaauye. Ndabva ndapinzwamo ndokundisecha vachibva vaona dutu remari. Saka bhazi lakira ndakaita ndori kuti bhazi ratakanga tinaro iri rakanga rina mai ava vaisemeswa. Rakanga risingaendi kwaMutare straight. Raindosvika paya rokona kudai rienda kuChipinge. Ndiro rataitoda nomufana wangu uya. Ndiro rakanga rakatonanga kuti ndotisusa gwetinoda. Saka kureva kuti mai ava vanga vakazvitakura vaya vanga vatondosiyiwa pamhiri peBechinafu Bridge apo pajunction yeChipinge. Asi mari yebhazi ndinayo ndobvunzwa manje kuti iwe ndo zvakatondisunungura ipapo ende nhema dzakangouyawo musoro zvandisina kumbozwa kuti dzabva nepo. Asi ngoti iwe mari iyo sonidi uri kuenda kupi, mari waiwana kupi? Ati ndini ndina mai guru vaya tiri kuenda kwamukoma vanoshanda kwaMutare, saka mai guru uda kubatsirwa. Vose ndobva vari ndivona mai vaya vakasvika. Ndikati mai guru tiri kutenda ndanduye navo vari kudaenda kuchipatara. Saka zvose zvokusechwa ini ndakabva ndatoregwa zvikanzi no ngamanye parodhi izvezvi. Vaya vatomira mukadzi uya wakazvitakura watomira pajunction apo ka.
mari yacho ndinayo zvichero bhazi rikauya apo rokuti yande unoenda nei mari yacho ndinayo ngaitoenda izvezvi mota ingosvika ngachimbidzike kutoenda navana masoja acho anga ari pabeshinof pacho atoudzwa kutonzi musamisarega yaende kuri kunzi maiguru vakamirira mari iyi zvekuti izvo inema nditovazivo mai vacho zvinhu zvakangotaurikawo ipapo uyu wangu uyu wanga ari mwana wechikoro ikoko wabva tabva tasunungurwa tisu takabudiswa tiri 2 nomufanho wangu uyo waipinda ikoko ava vamwe vose ava unongoonawo tobuda achichema wakururwa hembe warobwa wanzi dzokera paungogere uchataura kubuda ari kungobuda vachidzokera takabuda tiri 2 chete pabva pauya mota izvo ndeya businessmen vopamhiri paya pabhechina kuno kwedu kuno kubhikita uko wanzi takura vanhu ava usati waofuluda zvinhu zvako zvose waitobva kuodha dzake utange wandosvitsa vakomana ava mhiri uko kuitira mai vaya vane pamuviri mari ndini nayo vototya kuti vanopara mhosva yokuti mai vanofirapo vaya havana kokuenda wotanga wandovavambusa wozodzoka woofuluda zvinhu zvako watenda mudhara uya zvakanaka zvondi businessmen wepanapa manje tatopinda mumota taenda tichingosvika paya Beshinof bridge racho rakarundwa zvemhiri nemhiri masoja rakangoti asi vaudzwa nezvangu kare neredio ustupid wandandototya ipapapo nokuti mudhara tichingosvika pashopu yake vakati imi chiburuka mimanyapa vatevedzera zvenyu izvo manje imbinde pamhiri apo wei ndichiburuka kudai titarisa masoja zvaari kuita uyu hake une nhingi yake yokuchikoro kune pasi yake kuini izvo vaudzwa kare tichingoburuka uyu unoziva kwese kuti akutofamba tichiinda anziko timabva tikati 8 manyai darikai tabva tatomanya tatovambuka tava mhiri tavaziya masoja akazara boba tatonzi manyai tatidi pane mashops zvefuti pamhiri pacho zvikanzi hatidi kukuonai makamira pamashops papo manyai muende kuitira mai vaya zvekuti tinowana vakanganisika izvo bani hakuna tatoenda tingovambuka tichisvika pajunction paya bhazi sidhuna richitosvikawo raitoenda kuchipingi tabva tatopinda mubhazi riri ndokubva tatoenda ndokundosvika kuya muchipinge hai uku wanga uku kuziva kwese ndokwake zvirwaiwa kuchikoro kwake izvo ye kunoku ina handizivi kuti haachatoendi zvekuchikoro taakutoenda tose takatonanga chinhu 1 tasvika tatokurosa tachiburuka muchipinge muya straight nepachi airstrip chiripo ndini nzvimbo dzandisingatozivi tatonanga straight patamandai paborder straight tasvika paya dhivadhiva namakamarad tatotambirwa uyu waitoziva nezvazvo wanga achigara achingotofamba namakomrades kuya hayo tatova munhu zvakanaka ndekupinda ubva tatosvika ndokuchisarendwa kuna vamwe vedu kusvika tasvika paposto gogoi tatogara paya kuti tata kuchishanda zvakatonaka zvedu hatava medu manje nokuda zvako kwedhitandi chikafu chaishota-shotawo zvacho asi tanga tatova navamwe vedu tagarika tatova right takazobva paposto gogoi paya hedu tamba taipopota timbotakura mati dzedu tichiunzawo kubhodha uko kuchivigira vakomridzi dzoka ndobva takazosumuka paya nokuda kwemvura yanga yonetsa kunoko takazondomeka rimwe bhesi ipapo muchenedzi pamhiri pewerwusi pane mvura mataitogarawo tichidhidha mune mvura yakatowanda ndokubva tati garei handina kuzonyanya kugarisa nokuti ini ndakabva muno ndine know-how yemedicine nokuti mai nini vangu mukadzi womunin'ina wababa vangu wanga ari nesi pamusiso ipapo paigara vana baba saka pamaholidays edu pamaholidays paidzidziswa nesing ipapapo pamusiso pacho vaindipinza mumalessons iwaya yavo ndichitodzidza saka ndakabva kunoku ndatova nenohau yemedicine ndatova nesi saka
ndo zvakatombondimonyorodza nokuti uko manesizi kwanga kusina. Saka inini ndo zvakatombonditenderedza kuti ndibude zvokuti ndidzoke kuno nokuti pamusina manesi. Ndakagara ndakazobvapo 77 ndokubva ndazoenda pachibawawa patoronga ndokusvika ndokubva handina kunyanya kuzogara ipapapo manje nokuda kwokuti kwakodikwa manesizi kuparere nyatwa. Saka ndakabva ndasvika pachibawawa njazi ndakagara mwedzi mishoma ndokubva ndatobuda ndokubva ndaenda kuchimoyo. Pachimoyo patakawira 2 tax 2 by the Yellow River. Tichingoti tisu first group rokutrainiwa pachimoyo ipapo patakawira 2. Tatopedza training yedu patouya rimwe group raitotevera isu tava pafeeding time manje yokuti tichimbosimba tigowana kuchindoita mabasa. Ndopatakaatakiwa. Apa vakatidherera tanga tisati tava nezvombo. Vakaita madire kuita 5 days vachibhomba. Pavakaita madire tatisina zvombo. Vakatikiriya. Takazobvapo. Imakapona sei? Inini handitoziviwo kana vari vakuru vangu vanondichengeta saizvozvo. Musi uyu vakomana vakatozobva vachibhombiwa uko. Taimuka kuma 2:30 tumhanya rwendo rwokutobva panapa kusvika sukunana TSF. Votodzoka tozogeza tochiita breakfast tochienda kumagrounds kauko asi tatopedza zvedu training. Vakomana vasimuka vaenda uko inini ndakangomuka ndichihwa usimbi handizivi kuti panorwadza ndepapi asi mumiri wangu wanga wakangoneta. Saka pakumuka ipapo ndakangoti ndakafungidzira kuti kuda kubatwa nemalaria. Handinzwi kuti muviri wangu unoda chiini. Ndakaneta nditombonzwa kuti ndinofunga ndoda kunzwa malaria. Saka ndokubva vatondisiya ndokubva vatoenda. Ndobva vakadzoka ikoko vakutobhombwa. Inini apa breakfast samedhiki ndanga ndichitofanirwa kutanga ndasvikako kukicheni ndini ndoona kuti chikafu chabikwa ichi chakanaka here, kuti vanhu varikudya zvakanaka here. Saka ndovanzwa vachitoti vachidzoka. Ndakasumuka ndokubva ndatoenda kukicheni kuya kundoona kuti kwabikwa zvakakwana here. Ini zvangu zvokusada tii paiva nechikanga chakatodarika rume nei kudai chaibikwa nema sticks 35 chesadza nderamasikatiro. Zveti kwachimwiwa tii here zviri zvishoma izvo. Ndatosvika ndachera sadza rangu riya iri kungonzwa kuti harisi mbodza here, harina mapunduru akakwaiwa zvakakwana here kuti vanhu vadye zvakanaka. Ndatotora mackerel tinned fish ndokubva ndagara paside apo zvangu ndatobuda. Ndakazoridya here sadza ri handina kuridya. Vakomana vototeverana nendege uku yatobhomba yatosvika nopeti inifekti chindege chiso chakatouya kuita sechinorwara sechinodi chichita sochodarika pedu pakembi paya manje chichingoita sochotidarika ndobaa chichidzoka spidi chadzoka emi nokuti ipapapo vanga vasara sesutata asara kumabarracks uku avo vachidzoka kauko vamwe vane vatova kumaexercise avo chimagrounds edu zvomo. Saka ndopachakangoti chichidzoka auya mamirage aiwa
apa chimwe pakabhombiwa. Inde pandakangosiya plate yane tindi fish iya hapa handina kuvhura kana kumbogura musuva handina musadza ndongosiya zvakadero. Ndopinda murwizi pavazee pedu papane pasaidi paigara vazee vedu vataiti vazee kubvira vana sekuru vadhara. Ndoba ndangotopota neipapo ndichidzita muzasi muhama muri muchirwizi chakangovharika namashanga chichi. Ndoma ndakatosvika ndokutopinda imomo. Ndokutonyarara ndiri imomo. Ndakazobuda imomo manheru. Dzachidzokera dzachipedza kubhomba. Dzaenda. Ndopandakazobuda imomo muya yangu yowe maiwe izvo munhu wagurika chiri kumwe watogurika nepapa. Mwako wagurika makumbo ose nemaoko zvose chitongova bhodhi no asi hapana. Ndakanunura vakomana 63. Tina vamwe makomuridzi ndatova nawo ipapo. Tichivatakura usiku hwose kune kwakangochena uko hakuna kusviba vapo. Tatovawo zvidhoma nofunga. Tichibuda navo takananga kugondora. Takataifamba distance yokutoti vasawana chinovaafekta kana kuti chero mukazota vakazouya vachida kumopa vasawana vanhu. Takakokwanisa kutakura vatakatakura vivavo 63 avabudisa vachienda uko. Kotochenazve dzadzokazve. Yakaita 5 days ichidaro. Ini ndipo pandakazokuvara the 5th day yacho ndo pandakarobwawo munhu uyu nebara iri rakarova nepapa rikabuda uko ndo pazvakazoita kuti ndichirega kufamba. Ndichindogarawo zvangu kuchipatara ndakandogara hambichana kwaiva kukuvara here nomunhu wakagurika nepapa mungoti kukuvara here akukuvara uko. Ini ndichitokwanisa kutobatsira vamwe hangu muna mabhandeji. Pane vanga vasingakwanisi vaienda kuzvipatara zvikuru manje. Vamwe vese taingoenda munana Chimoyo padhuze ipapo. Torapwa zvedu tozopedzisira tatova kwedu manje kuparire Nyatwa. Ndiko kwandakazondogara inini manje. Nokuda kworuzivo rwangu rwanga narwo rwuya rwenursing. Ndichingorapa ndichingopurapa ndini ndaanda kuchitorapa mamwe makomrades manje ikoko. Ndavamuparire Nyatwa manje. Ndakuchitorapa. Ndakagara muparire Nyatwa kusvika pakazoenda vakazouya vakomana kuzobhomba kuno kuHarare uko. Ndo pakadanwa Comrade Satan angari detachment commander weGandanzara wedza detachment yeGandanzara. Ini papo ndanda kunetsa nokuti manesi anga akuwanda. Ndo pandakazo asainirwa oneni na Comrade Tongarwa akati no chimurega yaende manesi awanda. Ndo pandakazopinda muno plus kuno kwacho madepartments osachiti Chiduku Gandanzara neMutambara vaitonetsekawo pasina manesi. Saka ndikabva ndatonamirana naComrade Satan detachment commander. Ndokubva ndachitouya saka ndaifamba mese. Mabattalions ekwawo ari matatu ndaimakondrora ese. Mutambara, Chiduku neGandanzara. Tichifamba imomo ndo pandakazoona yeBechinaf bridge. Tichinetswa nomurungu uyu. Ainzani murungu uyu? Handichazivi zita rake. Asi wanga ari mutengesi mukuru. Waitinetsa. Ende kuti tibudikire kuti tioperate basa redu kwazvo. Iye waiva nemabinoculars waiona. Ende wanga atosima vamwe vanhu vake vaitogara vakatotitarisira achityira project yake aiva naye. Angana project ichi? Pachimusha chake pacho pane maprojects panoitwa zvenyama unorima kuti amurimi unorima. Saka ndo zvaityira pamusha pake ipo papo. Vanga akatobatawo vaya neproject yakatonaka fani. Saka isu taida
ndasvika imomo takachizoda kuti toda kumubata iye, toda kumuuraya iye. Asi wanga asingabatiki neBirchnough Bridge manje. Wanga asingabatiki. Da kuti tiyambukire tisvike kungosvika chete uku. Izvo kunoku vaya vanhu vakadzvaradzvarapa vanoti vane zviovhaovha vanotomuudza kuti vouya. Isu tichiri parwendo rwokuti tisvike kumba unotova mota yake watokrosa watoenda toambuka neBirchnough. Saka isu takazoti toda kuputsa Birchnough Bridge racho kuti tione kuti unoambuka nepi manje. Hapo manje. Tagara kugogo asi kuti pasvikike zveshuwa hapabviri kuti tindotsira ma-TNT edu tipise zveridhuke risunge. Hapasvikiki. Pakasviba kuti masoja rinongova besanwa ipapo vachingofamba ipapo vakatogadha hapabviri. Ende apa pari kutariswa kuti mota dzese munhu wese unovambuka achibva uko akadai uko unoendepi. Ukasava nerondedzero kwayo yokuti unoenda kupi hapana kwawaenda. Vaitokuuraya kana ukatoda kutovanetsa zvazvisina nebasa izvo kana kudzosa dzokera kwawabva unoendepi uko. Saka tagara pai manje tiri kufunga zvokuti toputsa bridge iri sei tiri kuda murungu. Hondo yedu yaiva yemudzimu. Tugumwe wedu wamukirwa wabva ati munoda kusvika pa tikati izvi bridge iri zviamuni kuti hanzi gezai nevhiri. Tikageza nejecha romumasavero riya gezai ingozvidirai jecha iriri havakuoni. Zveshe hondo yedu yaiva yemudzimu. Tuma vakomana vakaenda apo pai manje venhingiya vezvimbambaira zvava vatoinda vari 4 kusvika pai masoja hatovaoni asi iwe ndo waitonzvenga munongodhumanazvo haakuoni. Kusvika vatsindira ma-TNTs avo kuno kumhiri kuvatsindira seri neseri vavambukira rumhiri urwu vandotsindira zveseri neseri. Hamanje makuseni masikati akadai hazviiti kuti tisumuke izvezvozvo. Tinomirira kuti dzizondavo kundodai tigoribwisa manje tochienda. Tadzoka tachimirira vapedza kutsindira. Taakufara manje kuti zvonzo zvedu zvaita manje. Dhugu wabudirwa futi zvikanzi maitei zvatakumbira wani and maitei. Tinoda kuti tibate uyo murungu zvikanzi namakuru yakaita bridge irero munozorigona kurivaka irero indai mutobisa zvamaita. Papo unombopedzisira watofunga kuti asi vadzimi vedu vacho vatova zvine varungu vacho futi mukati vototsigira zvevarungu kuti vari kuita zvakanaka. Indai mutobisa zvamaita hamusorigoni kurivaka bridge iro. Kungaenda zviya kuti vamwana indai mutobisa zvamaita zvino. Tanga tichida kuti tibate uranza muchinde haimunondomubata nhasi. Ndai mutobisa zvamaita zvimugoenda kumunondomubata nhasi. Zveshuwa vakasvika ndokubva vabvisa zvinhu zviya kudzosera. Manheru tamirira hava nguva dzedu hedu. Kuinda zvataiona zviya zvokuti isu tichitori kunoku isu tida kundosvika sokwakarenduko mota huu yatodarika enda hatina kuitika. Vakomana vakasvika vane pamba pacho panotova gedhe refenzi yekunzei. Pavharanda paitova zvina mamwe masoja zvemaviri. Apa pagedhe pane masoja maviri vantu vane pfuti. Asi musi uyu svikapo manje tanzi munondomubata ka
vatangotuma wakomana kuti ndei achisvika kusvika masoja ari kufenzi yacho iri kugedhe rokunzoko mwana mwe wakatoti zenda zvake vakatovata futi dzakasendekwapo vakavata vautora futi secha magrenades wese mumabhandiri amo vakumudza kuti iwe urimo here murungu varimo vangani vangani varimo voga ndimutotitarise kwakufamba navo svike pavharanda pacho pane mamwe masoja maviri futi vakatogara mwapa vakatovata futi dzakasendekwa vakavata tora futi dziya zungunuzo unomutsa kawa urimo here umu varimo vanani vangani varimo voga anozaka vanomuti varimo iti urimo tora futi dziya tora newakomana waya pinda nehwani mukwakundosvika kutomuwana akatofuka musoro neshiti kudai akatovata asi mai vane pfuti zvatorwa dzose pfuti dziya secha iya vakangovata kutora pfuti dziya kwakuzetowa kubvisa shiti kumeso kuda ndo mabatirwa akaitwa murungu uyoyo zvishuwa zveovhaovha zvazvirimo ndokutora zvose ndo musi waakabatwa taenda naye navakomana vaya vaendwa zvavo navo netimu iya yaitasarapa ivo vacho vekuenda kubata murungu nanakomreda ndiri vanakomrade justice justice maraire vanga vari vamutambara vatorwa waenda ndopaka zvikanzi bridge rimusaribata ndzimu yakati musabata hamuzorigoni kurivaka iri tariregavo izvo papasina nguva zveshuwa vakomana pavakaenda kundorova matengi kuharare uku akabva adhirisavo pfungwa dzavarungu zvesho vakati handiti ndotaurirana vakarwadziwa ndomaperera zvakazoitewa uyu murungu wakazina newo wakaendwa naye ndo pane varungu vaya vaya vakauya uku vatakaenda navo uku tichindovaudza kuzviya zvokutaridza kuti hatinei nemi asi kuti chatodai nyika yedu nokuti izvo zvaitoita zvokutotaurwa nemidzimu kuti zvive nechiremerera kuti zvishuwa havana mhosva nesu nhai shuwa chavanongoda wenyika yavo ndo madzosererwa avakaitwa kuno kuti dzokerai mundovaudza vamwe venyu kuti hatinei nemi mukaenda naye kumozambique vakatouya kuvari 6 varungu ndokuchivadzidzisa kuvapa pfungwa ndo vakauya vachizochuna vamwe vavo kuti haiwa isu ndokwatatiri havana mhosva nesu avo vanongoda nyika yavo izvo munoti zvaita here zvokuya kuisa zistatue raDavid Livingstone apo kuti woti ndini ndakadiscover kudiscover pasina vanhu here wodiscover pane vanhu isusu vava vasingationisa vanhu ndo zvataingoda kuti vaudzane kuti isu hatinei nemi isu tinoda nyika yedu musauya muchipamba nyika yedu muchitoti mava menyu ndo zvatati tichingodurwira isusu haikona zvokuti motoya moti isu hamutioni kuti tiri vanhu here matova vagare ndimi izvo isusu ikokoko kunze kwacho kwataitoenda kwacho nhamo yavanotova nayo vanhu vacho akagara muimba yakaita sezvinoizvi haino mastays ka ari mu 26th floor
akakwanisa kutodhiririra yazi metal box apa pahwindo pake apa. Ndimo munotova mumunda make kana achida barwe kuti agoche barwe. Muzi metal box rero wondotenga vhu kune vane maplots vaiva neland. Wotondodhigirwa ivhu rinouya rokwana mumunhu. Kana wachidawo kudya nzungu unorima muzi gaba rero havana nzvimbo. Asi muno muvoya voita madi rekupiwa purazi Hoffman wonzi kubva Harare kusvika Kadoma ndi Hoffman oga nemhaka yei. Ndo zvatakaramba izvezvo. Ndo mafambiro atakaita. Saka matora murungu maendawo pane rimwe bhato yamakazoita. Mabattles anga akatowanda hawo zve asi kuti apa mabattles akazenge akuchitokontroleka nokuda kwokuti kwanga vanga vatozomodifaiwa nevavo varungu vakadzoka vakazouya vochuna vamwe vavo kuti vovaudza zviripo chaizvo chaizvo. Saka mabattles akazotanga kureruka kuita mashoma manje. Nokuti isusu yedu zimichitomuka yaitotaura kuti chero paakatoti ipapo siyai kuputsa bridge iro hamuzorigoni urivaka vaitotudza kuti hondo yatopera hakusina. Nokuti ivo vachiri vakati magodo angu achamuka isu takati atopedza manje zvatakatovatauririra vavachito. Kune hwani wakaramba kudzoka pahu6 hwavo varunga. Kune hwani wakaramba kudzoka watakatoya naye unotova comrade uyoyo. Otoshandira muKG6 mumo. Ndisi kuti zvino wavakupi zvake nerengi yake yakuti yavanhu. Asi wakaramba wangari zvokutorwa vari vana vechikoro zviya zvokungonzi kipchongonzinde. Wakabva azoba kukolapa. Iye achitoita form 6 yake amenokumba kwazvaita ikoko. Achiuya uko manje kuzomudzidzisa zviya wakati ini handichadzokeri uko ndatova comrade. Takatodzoka naye munotova umuovheti ndi comrade. Mupana waye wakaramba kudzokera. Akasara vakadzoka vari 5 vana baba voga. So pamabattles amakapinda tichisanganisira rekuchimoyo pamunoti mimi apa ndingadai ndakafa ndipa. Pakatowanda. Ndakapotsa pachiduka apo parwizi apo. Apa zvakaitika ndezvekuti apa hungava hutengesi. Ndinoona sokuti akangoita mutengesi asi kuti utengesi hwacho hwanga hwakavanzika. Ndinoona sokuti munhu wakatitengesa ndowanga ari pachiduku kwatakanga tabva uko. Ndoona sokuti ndo mafungiro atakangozoita nokuti muno tanga tisati tatoti tasangana nevanhu. Panga kuri kungovambuka rwizi rwuya mamvura machena rwuya tichitovambukira muno mugandanzara muwedza. Betoro ratakapinda ipapapo iri surprise attack. Takasurpriseiwa asi harina munhu wakakuvara ipapapo nenyaya yokuti panorwizi apo. Isusu tichingovambuka hapanga pasina mukana wokuti vavambukevo ivo. Saka chakatiponesa ipapapo ndechekuti vakanga vari mhiri kworwizi vaona kuti hapavambukiki isu tatatogaravo tichitoronga zvedu zvataa tichironga. Saka papasina ground. Saka kudenha kwavakatiita manje izveyu havazivi kuti isusu takanga tatova nezvombo zvakati kuti tanga tava nemaranza manje. Takabva tava clear nemaranza. Ivo vari ikoko mhiri isu takangokanda maranza nemamota. Vakabva vangokiliyika voga ikoko isu tiri kuno mhiri. Asi deno takanga tisinavo izvi. Taikuvara. Nokuti isusu mukana wavakaita wokuti uraya pachimoyo apa. Vakazouyazve pamavhondi vachifungidzira kuti vachangoita the same thing sezvavakaita pachimoyo.
izvo varasika havana kuzwa kuti tava pamavhondi takanga tava nama tatava nama37 zoo zvavakauya voga vochizombonera vachiti hai nhema vasi vakasaita bhesiri kwai vakasaitirwa nemagermany kuti vangasaigona kusaita nemhaka kuti tiri zvitutu hatigoni kusaita bhesi rokuti tive nesafety yakadero izvo tatava nezvombo mahmg awa maandes awa tatava nawo ma4 barrel saka pamavhonde vakabondera tavakabondera takavakiliya vakasvika pakutozotaura voga kuti hai nhema haya vatofungidzira kuti takubetserwa kuti vane vanotovabetsera kuda kutsvaga kuti kwatakabva nerezvombo izvi ndepi manje zvaiwa mwari ndo munhu wose so wedre kuti makwenda kuma-assembly points rakauya muri kupi? ndandiri mugandanzara imomo muwedza ndandina comrade Satan detachment commander ndiye wandaitofamba naye anza kumana ti hondo yapera ngati takatondokwirira dzimota dzacho mabhazi acho paSt Anne's irimo muwedza imomo pagoto ndobva takakwirira mota dzedu patakaunganidzwa tichikwira mudzimota tichienda kudzapasi mbowera masvika ikoko vabereki vakauya vakauya kuzotiona vaiuya kuzotiona uko handiti vakanga vachingoudzwa propaganda yokuti haiwa takakliya takauraya vose takauraya saka patanga tiri imomo mudzapasi muya manje ndo pakatanga kuchifamba madai utungamiri nemadzishe chichi vachiuya saka mumwe nomwe aibva nechokwedu ikokoko waindiziva vo vese waizodzoka achindoudzawo vekokoko kuve ukama kuti ningi uriko ndo pamawira akazoita vana baba vangu ine namai vatoudzwa nevakanga vatanga kuuya madzishe acho mukomana ariko kuti ariko. Munin'ina wawe makazoparadzana papi? Uyu munin'ina wangu uyu pamakhosizi edu manje iye wakazondoita zvakasiyana nezvangu. Inangu ndandabva muno ndiri nesi. Iye uku wakazondoita zvavo seizvo zvizvi kuti wataretire nofunga uchiri koko amai ndiye unoridza mazibhiguru aya kuti vachiita manhingi avo saka makhosizi edu akasiyana. Iye uri koko for one izvo zviri koko kumasunguko. Makaparadzana papi parwendo renyu rwokuenda uko? Tichiri pamuchenedzi nokuda kwesituation yanga yava kune dhitandiri yari zvanga zvaitika ndakavasiya varipo pamuchenedzi apa ini ndichitotungamira kuenda kuchibawawa nokuda kwokuti kushota kwechikafu kwaiunza zvirwere chichi. Saka ini ndanga ndava nenohavo yemedicine kare ndozvandakadirwa mberi uko nokuti iko kwaiva nezvirwere. Munoziva nzara kana wangoinzwavo unobva nezvirwere zvinongokubata muviri kana usina chakakwana. Plus matekenya kunobva ndizivi kuti machigafliza vanozvichikasi kuti matekenya vairumwa vanhu. Saka ini nokuda kwokuti manesi anga ari mashoma uko ndakachimbidzikisa kubviswa apa pamuchenedzi ndokubva ndaendeswa kumberi kuitira kundobatsira vanhu nokuti vazhinji vaitobatsirwa nemakamarata makemsi aya emakamarata anenge ari mudhuze aya ndo vaitobatsira basi. Saka ini ndakazova mukati manje ndakazoisirwa chipatara manje ndakuchibetseravo ndirimo mukati. Muchibva pasi makazoita sei?
ndichibva padzapasi ndakambopinda mu46 comrade Tonderai pavakaita accident vachibva kwaMutare vachiuya kwedikukoko. Ndini ndanga ndine mapapers acho andakauya nawo kunoku kuKG6 nana Kenoro Mondo wakundichivapa mapapers. Ndokubva handina kuzodzokerako kudzapasi. Ndakangozotipana munongoziva zvedu kana tasvikawo pa ndoona ndikati handidzokirewo kunogara muno muchirungu wero. Saka ndakachizoenda paZengeza 4 padhuze, asi handina kumbotogara zvangu kakawanda. Ndobva ndachizoenda ku46 kuattachment, ndobva ndachizondoita 46 yangu kusirovela uko. Dzakazodisbandiwa manje ma46 ne47 ne45 dzadziri koko. Ndakazouya pa41 pamasvingo apa. Apa ndisina kutozonyanya kugaragara, ndobva ndazoita pa42 pagutu apa. Ndobva ndakatozodischargerwa ndiri manje pa42 pagutu apa. Padzapasi vachitaura vachishandisa mutauro ichizvino zvino vanoti makanyang'anya. Padzapasi apo asi kuti zvinhu zviya zvanga zvichiri mukati mevakuru vedu apo pakanga pari pevanhu paiva pevanhu. Isu kwaingova kuzadzisa chete zvanga zvakatongoitwa kare. Isu kwaingova kuzadzisa ende zvataita zvisingabonderi zvaibudirira nokuti tatakatungamirirwa. Tatakatungamirirwa takapedzisira tatozobva nechekumberi mberi kwatatiri kudunhuko nokuda kwemvura. Ndobva yazobviswa kembi, ndobva tachiiswa paRuti Dam, pazasi peRuti Dam muna Saviu. Pane chidhamu chinonzi Ruti uko. Ndopatakazondogadzikwa kuti tiwane mvura. Nokuti kudunhu kwatatiri kwakusina mvura. Pamakomrades amakafamba nawo, wamunoti comrade akanga aine ushingi and aita zvakati ndicomrade. Makomrades zvangu inini kuti nditi pane vose vandakapinda navo muno mufurandi. Hapana wanga asinawo kutsunga, vanga vakatsunga, asi kuti unongoona usimbe hwagara huripo. Chinangwa unacho kuti nofanirwa kudai, asi usimbe kuneta kunongovapo kucherero izvezvi tigere mudzimba dzedu. Unombaona kuti munhu unomunda wakambaenda kauya si chikafu haagoni kuchirima. Unotodemba kudinda ndiri nino munda uyu. Zvinoitika, asi pakutsunga vanhu vava vakatsunga, asi munhu wanga akanyanya kutsunga. Namanzwi avaigara vachitaura zvakandirwadza. Munoziva mutsungiri wanga wakaita comrade Tongogara. Nokuti inini comrade Tongogara ndaifamba nawo pakawanda in macases okuti ndandiri medic. Saka panogona kuvara comrade necondition yayo yokuti hagoni kuti afambe pasina chiremba, unogona kuda kufamba ari padripi. Zvakadero izvezvo ndo zvakaita kuti ndifambe marutsa akawandana. Murume wecomrade vaTongogara vanga vakatsunga. Asi chaindirwadza ndechekuti nguva nenguva vaitaura kuti tiri kuti tirwise nyika yasina ndioni. Ndaishayiwa kuti vaizviudzwa nani, zvaingouya here pavari kana kuti asina ndioni. Saka kutsunga uko munoita munotsungirei imi musingazioni. Zimbabwe yakasununguka. Asina ndioni.
asi command yavo so aiwa chiya chipo murume wangu akatsunga uya kana yesatani wandinotaura detachment commander wawe gandanzara uya zvimwe zvaiti tipinde ndakapedzira ndoti chete kuti yakaita nguva fupi zvayo takasvika pane imwe extend yekuti tanga tava nemamota 82 kawo tamira paGand River paGand River pamusoro pegomo pandake yaipinda mandege pasi apa chimwe tiri nokuti tamira ipo paya isu tichitobva kundotora material yedu kuti chiuya kumisa ma82 maviri zvikanitoda kubhomba mutare yose tichivaurayirei vana vanhu vatitambudza tikati haiwa apo takazoita zvokutozokumbirirana tose usibodo kuda kukanda mabhuzi kuti ende atobudiswa mabhuzi apa kuti aite raini apa achikandwa 1 by 1 tikati bodo tichidistroyireiko vana vatitambudza mana vati havasivo vavo vari kutitambudza varungu umo muna vanhu hama dzedu dzimwe dzinotovamo vana baba navanenge nana vamadzikoma varimo vanototambudzwavo urit handei kwakurongedza kwakwetu takamira ende muchiona mutare yose iri muzasi umo yakadai zvokuti kana kwaiva ukata mabhuzi acho zvainzi ndoda kuisa 30 mabhuzi kudistroya kuputsa tikati abodo hazvinzerwo laki ndoro kuti isusu zvaita zvinhu zvakadero vakangoita sokuti pakukonanwa hatichanzwisisani vatobuda vatouya kuti chii unoda chifambai zvakanaka zvakunetsa ichi toudzwa vara kwamakuda kutenda nako chindai makadai ende tichitonunurwa kwamune muchitenda nako ikoko mune matovandirwa chindai makadai nyangara ivo vatovanda vanoti vari kungotosvika nepanonzira vanongozonzwa isu tatovasure kwavo tatodarika ndoti anga yakatungamirirwa chandiri kungotochema zvangu iko zvinezvi soka notungamiri huripo dai taita chivanhu chedu chikaranga nokuti izvozvizvi vana vose vakafira kuchimoyo vakafira kunyadzonya vakafira kuchibawawa nevakafa vari mumasangomo havasati vasununguka dai zvanga zvichibvira masvikiro ariko vaite chikaranga chaicho vana ava vatorwe vauyiwe navo vaudzwe kuti tasununguka chivanhu chedu chaicho ndokunga taigara zvakanaka nokuti izvezvi vana havasati vasununguka vose vari kunze avo havasati vauya kumusha ngavatorwe ngavauye kumusha nechivanhu chedu masvikiro ariko vanotaura sezvazviri zvinoita zvakanaka tinogara zvakanaka muchifamba nako muredi Tongo vachitaura kuti handioni Zimbabwe yakasununguka maili wabvunza kuti komanda muri kuda kuedza kuti chii aiwazve uremu hwavo hashefu havazobvunzwisa izvezvozvo ivo vachikukomandai kuti itai so wochizocheuka ivo watomwa basa rokuita uchimboda vabvunza kuti mi munozvitaurire here aiwa ivo ndishefu futi zve havabvunziwi zvakadero kuti ndishefu and izvi vaigara vachingotaura nguva nenguva ndiri kuita izvi asi kuti ina handioni zvangu ivo vaitongoita senyaya asi iri nyaya inotorwadza hamuioni nei handioni asi but he was a very good commander a very good commander ava vanga vari commander chaivo wakatsunga asi mutauro wavaizoita wairwadza
uchitogoti namatsungira vakaitawa asi kuti handiioni saka chamunofira chirega izvi asi akana saka bese chekuti komanda vafa nyika idzi ndakauya muri kupi? ndanga ndiri mugandanzara imomo. Infact nini pakadaniwa komanda Saturn yanga iri nyaya yokuti detachment ndio dzanga dziri mudhuze nokuno kwaHarare. Yanga iri kuda kureinforce avo kuti kana vakazoresveka vakazoatakiwa mudi mukwanise kuva reinforce. Ndo pakadanwa detachment commander Saturn. Saka ndo pandakatojoinana naye ndikati nani tsari ndotoendawo. Ndokubva ndo pandakauya naye Saturn muno. Saka vakomana vacho result isati yabuda uku kunoku kuHarare kuti vava papi noti vakapinda nokunzora vana kushandisa ruti. Isusu takanga tatofamba tatobva mugandanzara. Tatoti kwire tatova neche kuno kubhitiri kuna bhitiri kuna na nenge uku tatova neche kuno kumusoro uku muchivhu kuchata tatova muna chata tichingomirira kunzwa kuti zvii zvaitika uko. Laki rakaitika ndiri kuti hapana zvakaitika. Vakomana vakabudirira muzvinhu zvavakanga vatumwa vakaita nomazvo. Infact kana watumwa bviti rakaita seizvo zviya izvi maitoenda kuvakuru ivo vakati mapfupa edu achamukawo maitorara muri ikoko muchiudzwa zvokuita vachikuudzai kuti itaiso mukango wani wenyu akangoreswa matodisturba motokanganisika mose. Saka mukangonyatsa kutevedzera nomazvo hapana chamunoona. Ndo zvaiitika. Saka ivo vakabva vabudirira isu tatova muchata. Takabva tachitozodzokera zvedu kusina nyaya ende vachingopedza izvo kwabva kwatonzi chiandei ndotaurirana. Ndobva vakazoenda kuLancaster. Saka hondo kwakusisina. Muna comrade here vamakafamba navo vamusiri kuziva kuti vari kupi? Makazongoparadzana zvichida 1979 1980 mauya kumaAssembly Points. Vanonzi comrade makomrades akatowanda. Ndina comrade Prince wanda ndina kuti handina hangu kuda kuti takangopesana kuda kwaari asi ndingadai ndakazvinza. Handisifungi kuti uchiri mupenyu mufana heye. Kozoita Bvuma. Avo handifungi. Hondo yakaparadza vakawanda. Kana pachedu vakatowanda. Vakawanda. Kana pachedu naGari. Takaparadzana especially sepachimoyo paya. Hapana waitarisa mumwe kuti uripi. Asi endezve nokuzokuvara kwakadi paradzana kuti ndifungidzire kuti handina kumbozonzwa zvinhu zvavo. Saka kutongoreva kuti vakapararira ipapo. Kana ari souyu Prince uyo takambotobuda muno ndofunga tava muno mugandanzara. Ndakatombonzwa makomandiri ake aitoita uko nechokuseri uko kunana Zibhowa uko achitonzi wakasvika ikoko asi zvakangunyararwa ikoko handina kumbozomunzwa zvekuti wakazoenda nepi. Ko pachikwata chamaifamba nacho pane vapenyu here vamuchiri kutombotaudzana? Varipo. Ndinavo asi havasisina kuwanda. Havasina kuwanda. Ndina Furango zvinotinetsei. Ndina Wisdom. Vanitenge 3 mane. Furango na Wisdom
ndizvezvo nani Simon mamwe mazita oku ndova kusevenzesa iko zvino vatatu chaivo pagrupu rangu randakafamba naro vandiri kuona izvi 3 vamwe handichavaoni vamwe kuda kuchembera nokuti zvezvi zvamuri kundiona ndakadai musaona zvekuchena chena kwezvizvi ndakazvarwa kare rinogore ndere72 I was born 1954 asi kuti maexercise hataiita manje ndo anongondiita semwana mudoko 54/7 February ndichizvarwa ndakaita standard 6 yangu 1968 saka takabva taafekitwa nechange of syllabus zveshuwa izvozvo zvacho zvakabva zvatichinjira zvokuti takabva tanzi kuti tichinda kuform 1 mana hachina chetinondobata ndobva taita removal 1969 hazvishuwawo zvimwe takabatawo zvishomawo asi pass rate yedu kupera kwegore 1969 removal yacho kuti tindoonekwa pass rate yedu vakaona kuti yakadzikira saka ndokubva tatenderwa kuchichinja mabethi ndopakachinjika mabethi ine ndobva ndatozoitwa 58 ndo iri pachitupa changu iko zvino nebethroom ndokubva ndachiita grade 6 1970 kuti tibate syllabus natiti aya comrade life but amuna kuti dzakazita nesenemi zvekumusha riri pachitupa zvani zvenyu zita renyu chero rani ndiGabriel apa muta kuti muda kutarisa zita renyu kuti munzani aiwa ndoda kutokutaridza imi ndiGabriel anditi tinotini ndiGabriel asi kuti senemi ripo ndoda kutoichinja zvangu inda haikona ndiri kutonzi ndiichinje nevekumusha icho chinochengetwa chitupa chacho here chero nemi hamungambochitorichi muchichitorerei muchichitorerei izvo zviri umu izvi muchizvitorerei izvi okay saka matiyo senemi ndoyamuda kubvisa okay ndoda kuibvisa senemi iyo yakatoreswa kunyorwa yazvairi papapa kunzi guriro iyo ndiguriro guriro inoyo vakangoti guriro iyo inonzi guriro okay saka asi ndoda kutoibisa zvangu kuti ndiseisinganetsi handiti aya mashoko enyu comrade life nemamwe macomrades toda kutanga mashoko enyu macomrades amakasiya musango varere musango pari zvino ndeye kuti chi ipapapo motondirwadzisa nokuti pachikaranga chaipo zvaifanirwa kuti zviitwe chete izvo hazvo ndingati kuda pamwe ndomhanya kuda vachazvita asi vakatononoka pachikaranga kuhwinika kwakaita nyika wose wakarara aine chinangwavo chokusunungura nyika iyi wese wakavata zvanga zvichifanirwa kuti zviitwe sevavava vari kuchimoyo avo vanga vachifanirwa kuti vandotorwa pachivanhu kutungamirisa ivo masvikiro vanokutiudza zvokuita kuti zvinoitwa zvakadai zvotevedzerwa vana ava vandotorwa nokuti zvezvi vakangovata mudondo asi isu tava kuita madiro edu tanaka vaifanirwa kundotorwa vouyiwavo navo kumusha vouziwa kuti takasununguka taitowana zvimwe zvinhu pavari nokuti ipo paya mweya yakavata iyi
ine zvakawanda zvainotoona zvatisingaoni. Taitosunungurirwa zvimwe zvinhu zvakawanda. Ndo shuviro yangu hangu yokuti shuwa deno vakuru vedu vaita chivanhu vanoenda kumasvikiro vondoudzwa maitirwa azvo kuti zvinofanirwa kuitwa so kuti vana vauye kumusha. Takasununguka wani. Tozoti mashoko enyu kune makomrades ari kurarama pazuva ranhasi ndeyekuti aiwa ngativei nounhu tidzokere pachivanhu chedu. Tigare munyika yedu takasununguka. Hatina kuisunungura noungwaru asi takasunungurirwa navakuru vedu vakati magodo achamuka. Asi ngatiite unhu hwedu, ngatigarei pachivanhu, ngativei netsika. Mashoko enyu kumhuri yeZimbabwe. Garai makasununguka, musavengana, musatarirana, itai chinhu chimwe, svinga rimwe. Anditika. Aiwa, tirakutendai kumhuri yaDlife. Nenguva yamatipo pazuva ranhasi. Aiwa, shuwa zvakanaka izvo zvamaita zvakanakisa. Asi ngatidzokerei pachivanhu chedu, ngativei nechivanhu, tsika dzedu. Tiremekedze ukuru hwedu. Aiwa, tinotendwa izvo. Aiwa, mazvinzwira nhoroondo yaComrade ADLife. Vataura ivo kuti aiwa inini chimwe chinhu chakabatsira muhondo yechimurenga ndechekuti ndakabva kuno ndine ruzivo rwekuva nesi. Zvinova zvakazobatsira vakushandawo paParinyatwa Hospital kana kuti clinic vari kuMozambique. Mushure mekunge pabhombwa vantiwo kana vachirangarira musi wakatanga kubhombwa vakabatsira makomrades 63 ava vakwanisa kubvisa panzvimbo yaibhombwa vachivaendesa kunzvimbo yakanga yakasununguka. Vakazopindawo kufront, vanoti vakabata murungu, vakazopedzera pave nevarungu 6 vavakakwanisa kuenda navo kuMozambique. Vakanetwa orientation yehondo yechimurenga 5 vakadzoka, 1 akati inini ndatove comrade. Vanotiwo zvakare shuviro yavo ndeyekuti varere mumasango vaitirwe chivanhu vadzoke varadzikwe muno munyika yeZimbabwe. Ndo mashoko aComrade ADLife. Tiri kuno kubudiriro pazuva ranhasi. Ndinoti aiwa ngatisari tichiona zvirongwa The Forgotten Veterans chamunobikirwa naFrank Wesere, producer of this program. Kubva kune niwo Robert Tapfumani ndinoti bye bye. Keep watching the program. Very good. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, you know, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yehondo aivatai manya dzakabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yehondo aivatai manya dzakabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magorila mumakomo aivatai manya